pane tsaona yakaipisisa inoitika munyika yezimbabwe along Harare Shamva Road yashamisa vanhu nokuda kwokuti yaklaima upenyu hwevanhu avo vanosvika vapfuma mamwe 9. Chiitiko chashamisa vanhu chavanyatsa kuona kuti aiwa munyika yezimbabwe vanhu vanofanira kudrive with caution uye panofanira kuitika work in hand nevakomana ava vanotungamira nyika kuti vanyatsooneka shuwa kuti aiwa madrivers ese anodriva zviri safe. Zisana mina mashoko avo anoda nyogwa pana mudobva subscribe or like kuti on the bell icon. Tinda pakremo muzimbabwe vanoposta this picture yemombe yamuri kuona yakavatayo neyemota yaita this fatal accident vanyora vachiti 9 people were killed and 8 others injured when a Toyota Sienna carrying 13 passengers hit a cow while traveling from Harare to Shamva. The impact caused the vehicle to veer into the oncoming lane, resulting in a head-on collision with the Toyota Land Cruiser, which had 3 passengers on board and was traveling towards Harare. 8 passengers died at the scene, while the 9th succumbed to injuries after being admitted to Shamva hospital. Vanoposta mapictures anonyatsoratidza this fatal accident vachinyatsogona kuti aiwa hapana kuraramiwa vanhu vakarasa upenyu. Chitiko chinoitika munyika yedu munyika yezimbabwe chatiri kuona kuti aiwa people must exercise caution. Chitiko chatiri kuona kuti ameno zvinhu zviri kuita kutanga kwangoita gore rino tingosvika kuna naMarch April maaccidents ari kungoitika maroad traffic accidents haasi kunzwisisika amene chichimbonyatso kuitika munyika. Chipotisa mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa munyika medu muri kuitika zvinhu zviri ngori insane, zvinhu zviri kushamisa vanhu. Todze mafungiro enyu pine comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell.